Tiri kusangana zvekare muno mubasa ratinogara tichiita mazuva ese riri basa rekuti imi nesu tinge tichizivisana kuti zvinhu zvenyika ino zvepasi rino zvemunyika yatigere zvinofambiswa sei kuti vanhu vave neupenyu hwakanaka. Akazi kekutanga tichikupai matare tauyazve nerimwe dare e, ratinoda kuti muzive iri idare ratiri kukupai kari kekutanga e, pano paSly Media TV. Taona zvakakodzera kuti tifambe mitunhu nemitunhu kusvika kumusha watingadaidza kuti kuMhondoro Chivero uko kuna e, asekuru e, Mhofu e, vari Seke kuti tinzwe zvavakadzikira mukati menyika ino yeZimbabwe chinangwa chiri chekuchengeta mhuri kwete yavo chete asi mhuri inokwanisa kunge ichisvika pavari ichikumbira chiraramo maererano nemadzudzo anenge achiwanika muupenyu. Nekudaro nhasi uno tiri kukupai e, asekuru Mhofu Seke kuti vapande zvavanogona kunge vachititaurira isusu semhuri kuti tione kuti ndezvipi zviri kutinetsa mukati meupenyu hwedu zvavanokwanisa kutsudzunura e, zvizhinji vachatitaurira. Ndina Frank Wesere ndiye ari pakamera, tiri kuno kuMhondoro. Taudza kuti tinosvika kwese sevanhu vari kuvaka mazambuko. PaSly Media tinoti we build bridges, tinovaka mazambuko kwete tega asi nevamwe vanhu vekuti iwewe muteereri ugone kunge uchiyambuka. Tinokutendai nekutiteera kwamunoita. E, tiri kuramba tichingokura zuva nezuva, zvinoratidza kuti aiwa pane zvatiri kuita zviri kufarirwa nevana vemunhu mutema wenyika yeDzimbahwe. Regai ezvine tichingamidze Seke nedare riri pano e, muchirongwa tiise maoko nemhururu tichitaura navo. Kazuva yasekuru. Eh, tauya nezvemangerengere izvi asekuru. Tinokumbira kuti zvinhu zvedu zvishande zvisadzime. Motisvitsirawo kunyika dzimu kuti zvinhu zvedu zvishande zvisadzima. Tenderai changamire. Aiwa tinotenda. Twese kureva kwamaita. Tinotenda. Ndichinokutenderai kuti mukwendere pamukati menhumba yangu. Tinotenda. Tinotenda nekutitambira kwamaita tabva kure chaizvo haisi nyore kuti ungotambira munhu aobva apinda mumusha mako wotanga kutandara naye maita Seke. Aiwa rakanaka changamire. Ndinoda kuti vazukuru vari kunze uko vazive nhoroondo yenyu muchidimbu kuti tizosvika nhasi uno tave kuti maakuita matare kune kwakabviwa kune mhepo dzakasunda dzakati endai munoita basa pasi apo kuti mhwere dzigarike zvakanaka. Isu tauyawo ana Mukanya kunana Seke tati zvomupandire kwamakabva nepamave uye nekwamuri kuenda asekuru. Kwandiri kuenda ndimi munokuziva sevapwere veDzimbahwe zvichirevera kunoti chawaitirwa iwe ndounochipupura kunoti icho neicho icho neicho chandidini chandinakira ungadaro waenda uko waenda uko ukakwendera koya pano naika chakunakira chacho ndo chatinodini handi tose tinogona matambudziko nai Tinotenda sekuru takateerera. Mhaka ndeyekunoti kusagona matambudziko kana usingagoni ipowo nyabi yako kunoti naiwe nyabi yangu paita hutenda kahumakumbo ari kufufuma ndodini mopananaka sepasi chigare nhai Zvikomo zvinopanana mhute. Ndiro ka nhaiwe uri kureva ka nhaiwe izvozvi tinoritenda rakadini rakadaro rinenge rakatoringana mhaka iyoyoyo nhaka uno ini ndinokutendai nhaika nokukwendera kwamaita e, nhaurwa iripo ndeyekunoti pane mhwere dzakawanda dzine madzudzu tiri kuti ngatikaviranei sevana vedzimbahwe nhaika zvichireva kuti repasi chigare rinenge richida kududzira kunoti chausingagoni kana iwewe watya huyanga hwako kunoti ichi handigoni ichi woti aiwa zvinogoneka woudzawo nyabi yako nhaika ngana hero kairo ko akadai ari kufufuma makumbo kana kuti ari kuzvimba mimba ndodini naye iwo kunyepaka kurewo repasi chigare rinenge radini ratekaira asi rinondirwadza pachipfuwa apa nhaika. Nderekunoti takuinoita mazvake mazvake iye tiri kuti aya kwete nhaika ngatidhivanei pamwe chete mhepo yasoko mhepo yashumba mhepo yanhari mhepo yaseke toita chiro chinyi chimwe chete nhaika kana taita chiro chimwe chete kurera taakukurira rinonzi rume rimwe harikombe churu nhai Rinonzi rume rimwe harikombe chinyi harikombe churu. Shona yedu inodaro. Aiwa ndinoritenda changamire. Nhasi tainga renyu imimi vanokomba vamwe ava tinova tichavadaidza asi nhasi toda kuziva kuti e, imimi nhoroondo yenyu yakamira sei musati matitsanangurira zvirwere zvamunogonawo imimi nekuti maramba kuti hatifanire kuti chausingagone uti ndinochigona taakuda zvamunogona imimi zvekuti ndiende ndakatakura ndizivise mhuri yese yezimbabwe yakatekeshera pasi rose. Ah, rakanaka svosve mukanya nai eh, irori ratiri kutaura redzimbahwe riri kuda kunoti seni seke naika mwana wachipere mukati medzinza nhaika roita kunoti rauri kugona risusukidze ini hangu chandinoreva ndechekunoti manzwi madoko doko kana kuti mapfupi ndekunoti chandinogona kuuchika Kuuchika. kumurume kana kumukadzi nhaika pane zvatinoongorora kunoti Ah, pangauyiwa ndiwe svosve wauya nhaika wakwendera we saizvozvi unoti ah, ndine haranga yangu yandinayo zvandine haranga asi nhumbu yaramba kudini kubata nhai zvayaramba kubata todini tine miti yatinoyera nhaika kuti iyo mukaranga tikamupa mukaranga wasvosve topa iye svosve Toti iwe idoisa mukati memimba yako nhaika ndokukasva miti iya iya mese muri vangani Muri vaviri. nhaika zvakuchireva kunoti uyu zvaaburitsa neuyu zvaaburitsa ndeupi ane dambudziko nhaika toringitsa ane chini ane dambudziko ndenhumbu ndenhaurwa dzenhingirini idzo dzenhumbu nhaika ndapedza panotanga paonekwa kuti ndeupi ari ku asiri ku ane, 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 ane hutera pakati pevaviri ndiye oshandwa inga wareva ramazvirokwazvo tichiri ipapo pakushanda nyaya idzodzo mumwe anenge achiti hungu muri kuuchika e, panga pasina nhumbu yanga ichibata asi e, isusu pedu kwedu kumba inini nemudzimai wangu yanga ichibata asi tanga chingoita vanasikana vega kana kuti achiita vanakomana vega nyoka inochinjwa here kuno kwaseke rakanaka svosve eh. rinoshandurwa nhaika rinokumbirwa pasi chigare tichiripo isu tichiri kusunzumara nhaika raisandurwa sezvipi saizvozvo nhaika kuti ndiri kuda kana ukada vaviri kana vatatu ha, vana unozovakwanisa hauvakwanisi kunyanya izvo zvakudhura e kaka ndiro paro parinenge richipinda nepapi vaviri wakwanira papi asi totendera kunoti idzo nhumbu dzacho ngadziite rutatu nhaika kuti pamukaranga wako posi piri rwetatu aguma akadini ah, iyo, iyo mhwere dzacho unozodzidini Hameno ka sekuru unenge uchiti dzondibatsira kurima. Nhaka uno kurima kwakugozha. Wapwere wemazuva ano umwe anobirika akadai anobirika akadai okurevedza kuti a kuti ndipinde mubindu handizvo nhai ndoda kuti ndidai uyo obva ndoda kuti ndidai ko ndiyo unomudzivisa Tiri kupfuurira mberi tichitaura tichiri panyaya imwe cheteyo yekuvaka mhuri. Ava ndevamava muchitaura vanga vasina vana kava e, uye nevava vane vana muchichinja nyoka. Tiri panyaya imwe cheteyo yekuvaka imba yemurume nemukadzi. Zvimwe zvamunoita ndezvipi ndisingakuenderei pamberi? Aiwa rakanaka nhaika rega ndiridzoke mumashure ndonoti ini handikwanisi kuti ndikurevedze kuti iwe svosve nhaika iwe mukanya pane rakati kwauri Ndoredza mukaranga kuti pane rakati rikupi. Ndinongoritora chinyararire nhaika kuitira remangwana nhai ndiro e, pozonzi ndikareva kuti iwe svosve unobara uyo habari achachengetwa mukati mumukova. Ah, mazvara pane pazvarwa mashoko akaoma makukutu chaiwo. Ndiro nhai. Aiwa rakanaka svosve. Kuzvirega kuri nani kungobatsira makanyarara sai. Chinyararire zvafanana nokunoti ukaona pane muroyi nhaika kuti ndamai vako iwewe svosve vari kuroya nhaika vachiroya iwewe uchikundikana kufamba uchidini uchidini zvichidini zvichiramba nhai isi tinoveteredzaka tino tonoti aiwaka uri kushandiswa zvauri kushandiswa tichireva kuti anyoko wako anofanira kuti wakuendere papi pedyo nhai toita ratinodii ratinoita kana tarisika iroro rinenge rina manake andoapanzwa ndiro iroro rinoita kuti riwane zambuko kukubarwa kuya kwatamboreva Tinoritenda changamire. Ngatipfuurirei mberi nemamwe mabasa amunobata sekuru anobatsira vazukuru vari kutambudzika vari kunze uko. Tinoritenda nhaika kana uchinge wakwendera nhaika ndibambo wako vane hurombwa wainahwo tinotaramutsa mukati medzimba tinopinda nhaika rwepiri tosiya makayanana Chatisingadi ndechokunoti musare muchidini muchirwisana nhai. Zviri kureva kuti hurombwa hunouya nezvikwambo zvinoita zvinhu zvakasiyana siyana. E, tingade kutaura ipapa tichitaura nhoroondo yemashandiro amamuchiita nguva yese e, zvimwe zvakakomba zvamunosangana nazvo zvikwambo kana kuti kuromba kuri kuitika mazuva ano ndekwekuita sei? Kuri kutambudza muhere mudzimba umu. Zvakanaka. Muroyi ane chaari kuti chikange charehwa nhaika kuti ukurwara nedzibwa nhaika iye muroyi wese dzibwa papi zvese tinodzivisa nhaika toti kwete iri handidzihwa iri kana nyangwe padenda reshuramatongo nhaika tinoriongorora Nhaika, isu tariongorora tokupa kuti taona zvakati, chiendawo kuchingerengere. Nhaika, unoonekwa kuti wakadini, woita mufananidzo wauri kudini, wauri kufananidza. Nhaika, kweta zvirwere zvemakumbo. Nhaika, anongofufuma achipisa, wotadza kuziva ukaendawo kuchingerengere kuna chiremba wechingerengere. Nhaika, vanokuudza kuti ah, Zvadai zvadai nhaika woita mufananidzo wauri kudini wauri kufananidza nhaika raretatu iro topinda iroro kunoti kana uchinge wakwendera muno sewe svosve nhaika ukati ah rushuka rwangu rwukurwadzira nepano pabvi apa nhai ndinoda kuti usati, usati waisa makwati ako mundiro nhaika Edare unenge waisa nhaika yokuti ini ndirevedzane newe ekurapwa hausati waisa ndakuchinochiti a naiwe svosve zvawakwendera uchiuya pano mukati menhumba ko pauri kunzwa pabvi pako nhaika Panga pakamira sei wobva wati pari kudzimba nhaika tobva tati chiita zvauri kuita izvi taita zvataita nhaika hausati waisa makwati ako mundiro ekurapwa unofanira kurevedza ka kuti a ah, ini isvozvi zvapo izvi kana kuti ini ngana ndiri kunzwa zvinenge zvine chi ndopatinotenda napo kuti aa zviri pauri zvinodini zvinopfuura tozorevedzana nhandi kuti aiwa ka wobvisawo ka madikita nhaika ndoriripo tine panyaya dziri kunetsa mazuva ano urombwa hwawanda munyika muno sekuru e, Mukufamba kwenyu mazuva mashoma apfuura, mune dzimwe mhuri here dzamakambobatsira dzakanga dziine hurombwa mumusha mavo uye chii chaiitika vasati vabatsirwa? Rakanaka. Mhwere idzodzo dziripo pano. Waita rombo rakanaka rokudhivana navo. Nhaika? Handizvo zvandandichifungira kuti zvinodini zvinoitika nhaika asi ndati waita rombo rakanaka nokuchikaira kwako uchikwendera papi pano nhaika dziripo dzine chapupu nhaika dzine mupwere wainoti mupwere iyoyo kana vakamupa chokunyopora nhaika Pavasiya ipapo, iye ndiye aitora rindiro rwupi irworwo oenda naro kumarinda ndokwainodyira kupi? Ndiro naye hanzi chinyi? Eh, hanzi chikafu chamunenge mamupa ndochinyi? Zvaabikirwa zvacho kuti anyopore zvacho onodyira kumarinda. Eh, eh hundeka ndiro kane svosve ndiro ndimi dzinenge dzasiyana nhaika asi techingoda kungoti tingoita chi rurimi rumwe nhaika e, mpwere iyeyo aenda kumarinda nhaika ndokwaisunzumara achi ari varipo pano vane chapupu chavanogona kuti vadini vapupure nhandi ndichicherechedza chiro chiripo nhaika zvichireva kuti vazosvika pamuko wandakavapa kuti tora izvi munoita zvakati muchinoshamba muchinoita zvakati nai variita sairoro rakanozonosvika pakunoti iye ane chapupu hunyoro huno naika kureva kuti mazuva mairi matatu ainetsa mhwere yangu Nhaika, idokuenderai, idokuenderai, idokuenderai. Ndandisina kurevedza kuti ndiwe svosve wabaya svosve biyako. Nandi, tinoritenda. Munotitendera kuti titaure navo here? Harina kuipa. Harina kuipa. Todzoka kwamuri tichipfuurira mberi nekuti mutitsanangurire eh, zvese zvinhu zvamunokwanisa kunge muchibatsira vanhu nazvo mushure mekunge ndakurukura navo vazukuru ava. Une dambudziko rawambotaura remusoro nhaika musoro yakasiyana. Tsanangurai ipapo. Musoro kusiyana kwayo ndekunoti umwe ndewekuroyiwa nhaika umwe ndewekubarwa nawo umwe kureva kuti kune mhepo inoda kusunzumara papi pauri nhaika zvapfuura zvakadini zvakadaro piri Kune rekufufuma kwemimba nemakumbo nhaika rega ndizvibatanidze zviri zvingasi zviri zviviri dzimwe dzenguva ungadaro uri hombarume wakapoya kwawakapoya nhaika ukandirega nditsvage haranga inondiyamura nhaika uchibva wayamurwa nhaika Kunoti iwewe yawa kunoti ndo haranga yandinayo asi unenge waripira ka ungazoenda usina kuripira hakuna waripira kudaro nhaika asi iyo yokusunga wanodzoka kumba kwako zvaramba kutamba moto hapasisina moto hapachisina vakadaro vanobatsirwa panapa a vanobatsirwa a vanobatsirwazve nai vanobatsirwa svosve zvamazvirokwazvo vanodini vanobatsirwa nandi e tinoita tasa utenda hwani hwako nhaika ndopaya pandakudzoka kuti kuna sahwira nhaika wokunoti chausingagoni enda kuna sahwira kana iwe sahwira ndiye unodai rakati unorikwanisa here iye kana akati ungobva ti remazvirokwazvo here ndinorigona wobva wati a ah, ini ndinokwanisawo zvokuti nokunoti asi ndati mupwere kana kuti chizukuru chapinda mukati mematare nhaika ndakuda kuti chinodai nhaika imi ndimuchazivana zvamuchazidi zvamucha izvo zvese zvo hazvina basa rese chiri kudikana ndichikunoti mupwere apinda mukati medare haafaniri kushaya chokunodudzira kunoti inini ichi ndawana ndiro nai tabvapo nhaika topinda mukati memusha nderiya ratachimboreva rezvikwambo nhaika rezvikwambo ramo ndereurombwa kero ndiro nhai kudereka kweropa nhaika nhai raitika sairoro nhaiwe muchembere raitika sairoro nhaika e roda kuoneka kuti urombwa uyu iyo mhiko yacho yakaiswa mukati momukowa imhiko iri rudzii nhai vazhinji vari kupinda mukati momukowa mhwere dzosara futi dzichinosvima musodzi nhai kana iye bambo wako Akatora muti iwowo achinoisa mukati momukowa. Nhaika kana akapinda nemarugotsi kana akapinda asina kusimira iwe ita ripi iroro kureva kuti wapinginura ripi iroro nhaka uno vamwe vari kungoti takungondopinda kutsvaga makwati asi iwe watsvaga makwati ka wararama ka ko iyo mhwere yacho yararama haina yodzoka zvekare inoti zvakati a waita ripi nderenyadziso Kune vamwewo vari kutoda kuti vanhu vazukuru vanzwisise mashandisi mashandiro anoita hurombwa. Kune vanasikana vanoti ini ndinorara ndichiita bonde e, nemurume ne, ne wandisingazive e, ndichitoona kutoti aa ndichizomuka asi ndinenge ndarara ndiri ndega asi kuroorwa kuvanhu vakadaro hakuite kana vakaita mukuroorwa imba yacho haigari. Rakanaka changamire mukanya svosve iwe muchembere iwe ndiro bara takasika mavhiki mairi matatu apfuura nai what iyeyoka rega ndikunyepe ndichinoti akakwendera mukati mukowa ndiri kuzvidhonao naika ndikamupa dare rake rakacheka nyika nhaika akati ndozvinoitika richibva raitika rimukati menhumba ndikati ndiro nhai tinoritenda rakadini ini apo ndakwendera saizvozvi ndikati ndiro nhai zvikanzi hungu ndikati ava rakanaka nhai ndoda kuti rehwedza riitike nhai tikamupa miti yaakashamba nokufukira iro ratinoti gate kubikwa nhaika kubikwa kuviri kutatu kunopa kutiiko kubikwa kwacho kutora mabwere uchimaisa pachoto nhaika woisa miti yako yaunodini yaunoisa iyo ndoko zvopwititidzwa kufukira zvopwititidzwa ah, hunde ndosaka ndichikuda muchembere rakanaka rakadini rakadaro nhaika e, raita sairoro tochiti chirinda nhaika ndandichirera mavhiki mairi matatu adarika ndopamakatoita dare rakadaro pandakaita dare rakadini rakadaro nhaika ndoti chiyo Chienzera aenzera saizvozvo paribe zvaakadini hapana zvakaitika nhaika tikati ave rinodini rinopfuura rataramutswa iri nhaika chibva rataramuka sezvariri rwanga uchireva pamubvunzo wako wadini wabvunza tochiuya harimiriri roga kuwana ehe kahunde ah, wagoda svosve ivavo harimiriri ikoko kana nyangwe kumachinda uku rinoita sezvipi rinoita saizvozvo nhaika wakutomuka iwe wakutoona masikati machena rakacheka nyika nhandi rakudaro tinodzivisa kureva kuti urobwa huye hwatachimboreva nhaika huri paviri kana pangani patatu kunosvika pana nhai Uchireva kunoti posi nhaika iwewe uchibarwa wakabarwa uri munhurume ndiwe changamire nhaika kana kuti mukaranga mvura dzako dzinongoduruka nhaika posi piri roreva kunoti kune vari kukushandisa nhaika kukuita changamire kana kukuita mukaranga nhaika asi iwe uri munhurume piri tochiuyako kunoti uri munhurume nhaika ndiwe changamire kawo munhurume wawareva nhaika kana kuti mukaranga nhaika wakafirwa nehombarume wakafirwa neharanga ndiro zvawakafirwa neharanga wakachenurwa here Hapana. Hauna kuchenurwa. Saka kana usina kuchenurwa uda kuendepi? Uri mukadzi womumwe munhu. Ah, kana neniwo ndikakuti inino ndini seke ndokuti inini a ah, chiuya pano ini ndakupfimba ndiwe wangu rinoita haribude nekuti panenge unenge wakuita barika revarume ando ariona asvosve ndo mamiriro arinodini arinoita naika kweta uroyi hwepedyo nhaika ndisahwira ati a ah, uyu chaari kuita uyu Handicho chandinoda kuti aite kana kuti paita ruchiva nhaika ruchiva rwuye rwapinda pakunoti ini ndikuda kuti mwana wangu ndiye atore ngana kana kuti mwana wangu atorwe nangana nhaika hauna kwauri kudini kwauri kuenda saka tikuti ngatitsvagei nhoroondo dzese dzipi idzodzo usangoti ndangoporika ungoti mupwere auya kana chizukuru chava mukati matare woti hunde uchichemera ukwati ita zvamazviro kwazvo Toda kubvunzira pavanasikana ipapa apa. Kune vamwe vanasikana vanotevera kasingapere zviri munyaya dzeurombwa. Izvozvo izvo zvakamira sei kana vanazukuru vachinzwa muchitaurawo imimi? E, kunoku munozvifambisawo sei asekuru? Musatseke nhamo kunge rugare sekuru vanhu vari kurwara mudzimba umu. Rega ndiseke nhandi. Rimwe racho rokuteera nderokuti watora hombarume umwe. Nhaika? Posi piri rimwe racho ndoro wanga uchinorevedza anga achinoti chi urombwa nai ehe iwe wacho nai urombwa ihoho naika ndiwe ini ndini bambo wako naika ndonoti ngana haafanira kuti adini aite zvakati handiti ka zvichirevera kuti iro gazi racho naika ndorofanira kunge richinopinda mugona rangu randinaro nhaika zviro izvozvo zvofanira kupfuura nhai mhwere dzedzimbahwe chandiri nyanya kuchemera nhandi ndechekunoti mhwere dzedzimbahwe ngadziwane rine manake pamusoro pechiraramo muchembere andinopanzwa ndakaramba ndizuro ndichinoti hakuna mhwere inoita rombe Nandi. Muri ipapa kuti hakuna mhwere inoita rombe asi vazukuru venyu vazhinji vari kudzungaira vamwe vacho vakatoenda kuchikoro vakasvika pari kutsvagwa vanhu mabasa vanonzi hapana vachienda vosara vachitorwa vamwe vanhu. Hanzi mhwere dzenyu dzeZimbabwe vamwe vacho vakatoendawo kuzvikoro kuzvifundo kuzvinyorwa uko asi vanototi vakasvikawo panonzi pari kutorwawo vanhu vemushando ivo vanotoshaya. vachingobva kuchitotorwawo vamwe ah, kuti vane munyama rine paviri patatu mm. nhaika paviri patatu pandiri kubata ndipo kunoti mm. nhaika mm. iwo rudzi rwako vari kuti kudii newe nhaika kana vachiti kwete nhaika totiro rapfuura rakadini rakadaro ndererudzi ripi iroro nhaika rine parinorambwa Kana mupwere achinge akwendera mukati mematare nhaika saizvozvi tomboti ndiwe muchembere wakwendera kana kuti iwe izvozvi wakwendera saizvozvi toriramba ka kuti aiwa iri kwete iri nhaika tatiro ndererudziro nhaika koita rekunoti unoziva pasi chigare rainoreva richinoti nhaika kana uchinge wokasva dova Nhaika, kwete mavave dova. Nhaika, dova kureva kuti ndorechingerekere. Mm, Nhaika, iri kutsva. Mm. Nhaika, mm. waipinda mukati menhumba. Nhaika, wopfiga sasa, womwira mupi? Kana ubirika panze, uri kubirika panze yajemani wakaguta. Eh, wanwira mumba. Nhaika, aiwa rakadaka rakadini rakada ndorepiriro. Nhaika tati rerudzi touya iri rokukasva nhaika dova riri kutsva nhaika kouya rwepiri nhaika rwarwetatu ndiro rakanaka retatu nhaika nderekunoti ivo vakidzani vako vari kuti kudini newe havasi kufara ka vari kuti vari kuona uchifamba nechiguruguru touya rwechina nhaika rwaro kunoti Wakaiswa huroyi nhaika mukati mauri. Huroyi hwandinoda kududzira ndokunoti ndoaya munoti masari nhaika anopinda iye masari haanei kuti munhurume kana kuti munhukadzi nhai anouya nhaika ndopaunonzwa sure kwako uko kunoita tsvina nhaika kuchivava nhaika e Iro rinouya kana uri munhukadzi rinouya nepanhingi panhengo pako munhukadzi nhaika harina ndava ripi rine panoti vanokubarisa nhaika unobata nhaika womurudza pwere yodini yobuda nhaika iyo pwere iyo tinoichingamidza. Asi ukaregera kudaro ndorimwe rinopa kuti mwedzi mitatu nhaika, mwedzi mutanhatu nhaika, koya chikore chine mwedzi miviri nhaika, mhuri inoparara nhaika. Saka tiri kurevera kunoti panhaurwa yangu ndiye kunoti iwe muchembere nhaika, inewe svosve nhaika, ndiye kunoti Masari ayahe nhaika anobuda nesure unokunzwa kuchivava sure kwako wotadza kuziva kuti ah, ko kuvava hutenda rudzii hwandadii hwandadhivana naho asi ndakaendapo ndakadai ndiyo ega unenge wakuzvitongesa nhai iroro zvekare rinopa zvipi izvozvo harine kumunhurume kana kumunhu chii asi pano rinopedzwa oh. Ko mahumbwe ka ndoatinopa zvipwere isi takaisa manhingirini mudenga ndandi kune vamwe vazukuru venyu kana muchinge mapedza iroro vari kutambudzika nedenda regomarara. Gomarara, gomarara kana usati waenda kuchingerengere richitsva kuchingerengere vakupisa nandi kana usati waendako ikoko ah, rinopfuura uya kuno rinopera ah, rinodarika mm. iwe svosve eh. izvozvozvo ndozvatiri kureva chino ndinopika naatsano wangu hapana zviripo apa ah, kensa kensa inopera ndoatinorevera kunoti mimwere eh. enda munofudza ndokufudza zvimeme zviya zviya mbweka ndizvozvo ha kwengongo uchiziva asi wanga uri rimwe chete neni eh, zvinoratidza tiri kunzwanana semasahwira eh, seke namukanya vari kunzwanana eh, zvimwe zvezvamuri kubatsira vazukuru vanenge vauya kuzo vari kudzudzwa nematambudziko mukati memisha. Kune vanasikana vanoti ini ndinorwadziwa nejeko. Idonzwa zvaari kutaura svosve. Usaseke kadzikuru. Ah, rega ndirevedze kana kuti rega ndiseke. Iwe svosve utenda ihwohwo hautori utenda sekuru kutaura kwatiri kuita vamwe vanotadza kuenda kumabasa akanaka rega ndikunyepe ndichinoti naika irororo rinobata pangani paviri kana patatu naiti parinobata pekuvamba ndepekunoti ijeko rudzii nhaika kana chiti jeko rudzii tine gono nhaika Chinoita kuti jeko rinoita kuti ubate nhumbu nhaika yobva yaparara nhaika nemwedzi miiri kana mutatu naiwe muchembere rinopfuura nandi rakaita sairoro nhaika iro rinopfuura iro nhaika koita repiri nandika ndiro kunoti kana riri rechirume nhaika Tine ratinosika papi ipapo toritsvagira miti yaro nhaika toriita zvarofanira kuti ridini riitwe nhai ropfuura papi zvichireva kuti munhukadzi wega wega ndorandakambokunyepa riya riya nhaiwe mm. ah, ndauda kutogwa ndoriya randakambokunyepa riya riya nhai pane mupwere uya akauya nhandi mm. chikore chapfuura ndiro nhai mm. Ehe, chikore chapfuura mm. takuda kunopfidigira matare edu eh, akati a ah, iri keri honai kanai sekuru seke mm. ramareva ndio mazviro kwazvo mm. ndodini naro mm. naika mm. iro rachitofanira kuriona kuti rakamira sei paya rakanzi kudiniko zviya ndoriya randakareva ndichinoti naika mm. iri rauri kureva iri naika ndiro gono nhaika kureva kuti nderechirume nhaika zvichireva kuti unofanira kushambidzwa mukati mehura hwani hwako washambidzwa nhaika tochiona kuti utenda hwese hwabuda utenda rudzii nhaika iroro manje iwe nhaiwe izvozve handiritendere kuti kana uchinoti itsvina rokunoita nhaika. Woitira menyu muya munonzi muchisvimani ngiri Muchemba ka komichi yechirungu ka zvakauya nemangerengere. Nei ehe nandi muzvimakomichi zviya mamunoitira mupi naika imomo ndinokutenda pasango naika ndoda kuringisa kuti utenda huri mauri utenda rudzii. Muchitarisa tsvina yaanenge aita. Kana iwo mutundo wacho ndinoda kuti ndiudini ndiuringise kana ndauringisa kureva kuti zvadini zvaringana ndakuziva kuti ai rinopfuura iro gono racho ratiri kutaura rechirume nhaika rinopfuura rinoramba ndo rinenge rakasikwa namusika vanhu nhai kune ngomwa chaidzo chaidzo dzechirume dzechikadzi zviriko izvozvo utori urema utera hwekuti hapana zvinochiraramo chako nhandi ndoriripo hungu. Tiri kupanzwa sekuru. Nditenderei kuti nditaure nevazukuru kuitira kuti mwenje wedu usati wapera wetinzwe. Chete kungoti ava havasi kuzobuda havo panhingirikini. Rega ndipedze tinozongovaita vatakanongedzera pamakumbo. Rega ndipedze nasekuru. E, zvimwe zvezvimwe zvihombe zvamuri kubatsira vamwe munogona kubatsira sekuru e, muchivayeuchidza muchiyeuchidzana kuti zvinobatwa panapa ndezvakati nokuti mwenje wedu unenge wakuda kukotsira. Tine denda remusoro naive neyo muchembere denda rekufufuma kwemakumbo denda rezvipotswa a wareva zvakanaka nhaika ukauya wesoso chinoti une zino riri kudini nhaika ndikangoripfumbata kudai so radini kwakuzokupawo zvako muti kuti zvitsinidzire papi ipapo kungoribata ndinobva ndakuvhunza ipapo nderiya randamboriwa kunoti ukauya rushoko rwako ruchirwadza nhaika ndokuti ita zvakati ita zvakati waita panguva iwe usati waripira nhaika ndochibvunza kuti zvadini nhaika iwe unofanira kurevedza zvokwadi nhaika kuti a pese paya rwanga ruchipisa asi abva chaachiveve tochitsvaga kuti chiveve chabva kupi tochireva kuti ah tinokunda. Handei kune rimwe dambudziko tatonzwa kuti mazino anobatwa kuno zvimwe zvinobatwa ndezvipi tichinai muzukuru wasekuru. Mukati medzimba nhaika tinopinda ndourombwa uya uya nhaika wafanana nehwamavingira papi pano nhai ihwo hunodini hunogadzirwa huchipera chatisingakwanisi ingozi nhaika tinokususukidza ingave ngozi yemadzitateguru yemadzitateguru yomupwere wanhaka uno ndowakwendera ndoyatinotsvaga ka tochinoti a kurudzirwa katika ndokwakaitika ripi iroro tokususukidza ka woenda kupi woenda ikokoka wonoripira ndokuripirwa kwengozi svosve Ndokuripika kungozi kupi iko kunenge kwapfuura tapfuura papo ipapo rimwe nderipi. Tada kuvhunza kuti zvino vazukuru vanenge vachida kukuonai vazukuru vanouya kuno kumhondoro chivero here kana kuti e, munowanikawo muguta reharare imomo e, zvakamira sei ipapo tibatsirane kuitira kuti vazukuru vazive kuti vanokuwanai sei nekuti kutaura kwatiri kuita uku vamwe vatobatwa nematambudziko amuinawo kuti ndoatinawo ari kutaurwa nasekuru asi tinoda kupona. Aiwa rakanaka nhaika rega ishedzai muchinda uya auye nhaika chikomana chandotuma chee Shumba achifanouya ndotaura nevazukuru. Nhaurwa yangu nhaika ndiye kunoti nhaika hanzi muchinyi Makati ndomuchinyi munosudzumara homwe yangu muguta mumangerengere muchinyi mubudiriro nhandi Aiwa rakanaka rakadini rakadaro ndimomo marehwa. Aiwa saka kana muri kuwanikwa mubudiriro muri kuHarare takuisa runhare Ikoko kwacho nhaika kuzvituna nhaika. KuHarare munowanikwa papi address kana munhu achibva mutown achiuya kubudiriro anokwirira malifts papi mutown achiuya kumba. Ukakwira mutown papi paMarket Square ukwida unokwira budiriro 1 and 2 ukaburukira papolice papolice wotora right turn wotena left ubva waramba uri straight imba inonga wakatarisa iyoyo ndiyo iri paright isina njirawo eh ndopanouya vazukuru ipapo. Asi vazukuru kana vachiuya vanotanga vafona here kana kuti vanongopepuka vasvika? Vanotanga wafona ehe kuitira kuti vamwe vachitogona kuvagashira muroad tosvika navo pana sekuru. Aiwa tinotenda kana asi pana pano pamwe pamuda kujekesa futi kuti vanhu vanouya sei nhamba ndo dzatakaisa pascreen idzo eh, vano ndo dzavanofona handiti ka kuti vagone kuti muvazivise mafambiro. Aiwa nhamba dziripo. Ehe. Vanonge vari kunze kwenyika vachida kutaura nasekuru, sekuru vanotaura here pavideo call? Pavideo call ya tichazvigadzirisa kuti vanga vachitaura nawo. Handiti? Ehe. Ehe. Kuitira kuti vari iri pawhatsapp ka inofonwa nevideo handiti? Ehe. Aiwa tinotenda pakanaka. Pakanaka. Tinotenda. Regai ndifanotaura nevazukuru muchinyepana ikoko. Eh, unongoburitsako makumbo. Andika usaburitse zviso. Ndichitaura nana Mukanya panapa. Ana Mukanya ndauyawo inini. Tiri kuziva kuti pane makauya pano pasekuru kekutanga handiti iye zvino izvi ndekechipiri. Chakakuunzai pana pana sekuru eh, idambudziko rei mumusha menyu titange nemi imi. Ah, chakatiunza pano pana sekuru dambudziko redu rakanga riri rekuti zvaiitika mumishowo medu zvanga zvakati tinyanyirei zvichinyanya pane mwana wemukoma wangu maererano nezvaaiita paupenyu nekukura kwaakaita zvakatinetsa kupedzisira tange tichifamba tainge tichifamba namukoma tiri pamwe mukoma adzimai vavo kwakuzoshaya mwana kwakutorwa natete vogara naye ikoko ndokwavongonyanya kuita mashiripiti akanyanyisa kupedzisira tete vozondifonerawo kuti ndozviri kuitika ndikati aimbouyai kuno nemwana saka taiti tikauya kuno tikataura namukoma kuti ndozviri kuitika shuwa mukoma vaiita kunge vari kuzvitambira vototi kana dziri mombe vototi rega ndiburitse mombe tione kuti chii chiri kuitika pamwana shuwa mombe vaiburitsa asi nepfungwawo dzedu takange taifunga kuti Ezvino vainge vachiburitsa mombe tichienda kun'anga dzavo asi hapana chainge chichigadzirisika kumwana. Mwana chii chainatsoitika maari? Tirege kufananidzira ngatitaurei sezvazviri. Mwana aiva ane dambudziko rekuti mukugara kwake muchikoro aigona chose. Dambudziko rakazenge roita rokuti aiti akagara ana tete paanopiwa chikafu paya tete nyangwe vasipo anosikutora chikafu chiya woswotora maplates wondoenda kusango onodyira ari pamakuva tete voteera mwana kuti afamba sei afamba sei dzimwe nguva vaigona iye asipo pamakuva vangowana maplates ariwo paasiiwa mwana uyu ai, ai, pakuenda kwaaiita uku aiita zvechiverevere here kana kuti aienda vanhu vese muchiona kana kuti naiyewo anga asingazonzvo zviri kuitika maari Haa chaiva chiverevere kazhinji kana mhepo dzodaro ndinoti pamwe dzaingoda kuti zvimwe anosvika pasina kana vanhu nekuti kana titi iye aiziva kuti ndozvaitika paari panguva idzodzodzo tinganyepa. Ane akura zvakadii mwana? Mwana ezvinezvi ane 24 years. Kunetsekana kwese uku kwakatanga ane makore mangani? Handinge kunetsekana kwese kubva paaigona chikoro kubva paakasvika kumagrade 5 grade 6 Dambudziko rakatanga kuvepo kubva ipapo kwakutiza chikoro wasvika kumba kunenge kuri kungoshuta shutawo zvimwe zvimwe zvaanenge achingoitawo kubva ipapo kusvika pari zvino izvi ndingati pane gore rino ndo patazokwanisawo kuti zvinhu zvedu zvinge zvinoti tijekerei. Eh, kujeka kwazvaita ndekwekuti mwana abatsirwa here kana kuti iye zvino izvi maakuziva muroyi wenyu? Ah, kujeka kwazvaita iko zvino ndekwekuti mwana tingati kubva patakauya pana sekuru pekutanga takufamba tega natete ndo pavakati sekuru endai munoitawo zvamune munodai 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 e, pane zvatakaita izvozvo mwana akamboti mireiwo zvaakaita asi sekuru vakatitaurira vachiti ivo Handidi kukurevai kuti ndini ndingana anodai muchazviona mega. Sekudarowo hatisizive takazonzwawo mukoma kumazuva apfuura achiti ah pane zviri kuitika kumba dai tambokwanisa taenda kupi tambofambawo kwamunofamba tinonzwa kuti chii chiri kunetsa. Rina kuti kwamunofamba kwete kwaanofamba iye. Ah, kwavo kwakaramba. Ah, kwavo kwakaramba. Ivo kana vachinyatsotsanangura vaiti chii chachakuitika muupenyu hwavo kubva pamakatanga kupuwa makwenzi ekushandisa nasekuru? Haa ini ndinganyepa zvangu mukuru kuti tivabvunze kuti chii chiri kunyatsoitika nekuti kana pese pataimbofambawo tichifambawo kwataifamba tainzwa zvichinzi haa iye mukoma wenyu iye mukoma wenyu saka takati ah kuti tichabvunza kuti chii chiri kunetsa zvavangobvuma kuti hande kwasekuru ka takati aiwa zvakanaka isusu mukoma takadzinge tambobudawo natete tikanokwanisa kuti mwana abatsirwe sei kana matizvipira kuti tiende kuna tete tinoita sei tinoenda kuna tete. Saka vakauya here kwasekuru kana kuti muchiri murwendo munzira rwekuuya kwasekuru mese? Aiwa kuuya navo tinotori navo. Ehe kupinda kwataita muno ranga riri dare rekuti since takambotanga kuuya tiri vatatu ta, inini natete nemwana ndobva tatanga kuuya kuzopira sekuru kuti ah sekuru kubva pamakatibatsira paya ah, neshanduko yakati kubva pamwana ezvinezvi mukoma ari kuti zvakati zvakati isusu tikati aiwa chirega tipinde tange tapira sekuru tinzwe isa hatisati tavapinza mukati kuti tinzwe shuwiro yavo kuti chii chiri kunyanyonetsa pavari asi vari pano pamusha asi varipo Alright. Rega titaure ko ari padyo nemi ndiyani? Ndiye mwana wandirotaura. Alright. Eh, zvataurwa nababa izvi unozvi unozviziva here nepfungwa dzako? Ndinozviziva nochaitika pandiri nandisingazivi kuti kushandiswa nababa vangu vekundibereka. Ini ndaiti ndikasvika kuna tete ava mai vangu vakashaika ndiri mudiki ndakazoita zvekunzwa kunzi mai vangu vakashaika ndine gore ne 8 months pakuparadzwa kwezvinhu zvavo ndikatogwa navatete vakatanga kugara neni but ndine nguva dzekuti ndandisingazivi chinoitika chii ndaichero ndikabva kwandinobva ndikasvika pa pane chikafu ndaitora ndinodira kumakuva ndopepuka ndaakumakuva ndoshaya kuti kumakuva ndauya sei kana ndafamba sei asi zvaiva zvinhu zvinondinetsa kuti kumakuva ndiri kutsvagei sei ndaizodyira kuno kumakuva chikafu kana ndafamba sei but zvaingova zvinhu zvinondinetsa ndega but zvaindinetsa tete vonditsvaga vondishaya nedzimwe nguva ndiri kana ndapepuka ndadzoka pamba pandadzoka vobvunza kuti uri kubvepi but undivatsanangure ndiri kubva kumakuva zvakanga zvinhu zvaindinetsa nezvinhu zvaingondibata zvondirega zvondibata zvondirega sa nguva zhinji ndaiti nga ndazotodzoka vachinditsvaga ivo kuti kwanga uripi semwana akasiwa ari mudiki vaiti vakandishaya vainetsekanawo kuti mwana afamba sei but zvaindinetsa kuti inini ndafamba sei kana chikuitika chii but ndaineka nezvinhu zviya kuya kuti ndikwanise kudzoka nazvo kumba ndasingadzoki nazvo. Pawaenda kuchikoro pane zvimwe zvaiitika here? Zvaiitika. Nguva zhinji ndiri kuchikoro ndaigona kungotongobuda woita zvekutobvunzwa nematicha kunzi mwana ane two days achingobuda panguva dzisina kufanira kuti achaise chii but inini zvaiita ndibve panzvimbo ndandisingazivi kuti chii. Ndo tete pavakanditora vakati mwana wabhudhi vangu datimbofamba tiende kwakati. Ndikati tete handei. Ndopatakauya kuna sekuru Mhofu. Tauya kuna sekuru Mhofu vakatira zvavakatiitira. Vakandipa chinhu chavakandipa ichi. Vakati ogara nacho chiri chi chiri muruoko. Tichaona mazuva anotevera shanduko yacho ndoichakuratidza. Handikwanisi kuti ndinange munhu ndinhingi nokuti zvinhu zvepaukama asi muchaona zvinhu zvichadzokera kwazvakadii kwazvakabva. Tinotenda. Regai titaure natete. Tete, chii chakakuitai kuti imi muzoti mwana wehanzvadzi regera ti ndizvo ka mwana wehanzvadzi handiti e, tifambe chakanga chakurwadzai chii? Chakanyanyondirwadza ndechekuti nguva zhinji dzake aita semunhu uya anorasa njere uya achingoenda kwake ega pane vamwe achingobvawo pane vamwe chero mumhuri mangu anga asingagari nevamwe ndochakandiita kuti ndifambe ndichizofonerwawo nehanzvadzi kuti uyai kuno Ndokuna sekuru Mhofu kuno ndokutakurana kwatakaita nemwana tikauyawo kuno saka takurukura nasekuru Mhofu vakatipawo zvavakatipa tikanoshamba. Aiwa ndinoona pane shanduko hombe chaizvo. Pambe e, vakauya kangani nenyaya yekufamba nezvenyaya yemwanakomana wenyu anorwara uya tisingataure zvedu zita rake? Eh, vakauya kakatiwo vachiuya nemanetsero avaitawo nezvavaifambira vachiuya kuzonditsanangurirawo zvimwe unongoona kana munhu une zvimwe zvinhu unenge uchizama kuita unenge uchimbodzimaidzwa dzimaidzwa tichingodaro kusvika tazofamba tauya vachiti ah, pane kwatakambofamba atiendei kutobva tasvika tauya pano pana sekuru mhofu ndobva vatiitira zvavakatiitira Vatiitira izvozvo pakave neshanduko yekuona kuti zvinhu zvedu zvadii zvachinja. Kusvika pari zvino tatichiri mugwara rekuenda mberi navo. Isu tiri kuona mwana iye zvino pari zvino zvaanani zvachinja pamusana pekuti unenge uchimboti rega ndimbozama izvi pamwe zvinoita usingazivi kuti uri kupiwa zvimwe zvinhu zvinozopanduka pamberi. Kana muchiti kupiwa zvimwe zvinhu zvinozopanduka pamberi, ndezvipi zvakapuwa kumhuri yenyu zvakazopanduka kumberi uye makazvipuwa nani? Unenge wafambawo mune vamwe uchiti uri kutsvaga kuti mhuri irarame, Asi pano pana sekuru Mafutazeya pano vakazvibata vakati azvinhu izvozvo mishonga unodi unopanduka asi zvazvadai ndofanira kudai ndokwanisa kuzvidai kusvika tazo takagutsikanawo nazvo. Mushonga uyu e, akanga aubata ukazopanduka ndiyani? Ndakanga ndaupiwawo nevamwewo vasina eh, vachidaro vachizoti aiwa toda kudai toda kudai ndobva ndangoona kuti ah, zvazvadai zvino zvazvakuipa oti kana kufamba kukada kudipamba panenge pasisagariki Apasisagarike nei? Chii chaakuitika? Zvarunongoitikawo kanoise kunge kunochema zvinhu kunodii kunodii. Vana pavakauya vachitanga kufamba nemimimi kekutanga e, pamwe pese apa tichiverenga pese apa kusvika musati mauya kuno kwaMhofu kwamaenda kwese uko imi mava musingazvizive here kuti zvamakabata ndozviri kuita kuti mwanakomana uyu upenyu hwake arasike njere zvinhu zvake zvisaite anodyira sadza kumakuva mava musingazvizive here imimi? Hatitaurei chokwadi eh. Ini ndandisingazvione kuti ndozviri kuitika nokuti semwana wandandisingagari naye asi vaaigara navo ndovaiva vachizondiudza. Imimi kwamakafamba imimi muchipuhwa mhiko makanzi chii panyaya yemishonga yamakapuhwa iyoyo yanga iri yekuita sei nemhiko dzacho dzaive dzekuti chii? Kwaive kutsvaga kuona kurarama kuona kuti kurarama kwokuita sei kurima here kumapromotwa kumabasa ku, kuita vakadzi vakawanda here mai wanga uri kuita sei? Kurima nekuita zvipfuwo pamusha. Izvozvi mune zvipfuyo zvingani? Iye zvino zvipfuwo zvacho zvakaparara. Ko zvamaikohwa zvachona izvozvo mari yacho iri kupi? Hakusisina izvino. Zvakaenda kupi? Zvakangopararawo mukukohwa pura. Maona kuti zvakuparara zvakambenge zvichiita handiti? Pamakazoona zvaakuparara makafamba here imi mukanzwa kuti zvinhu zvamakabata imimi ndozviri kuita kuti vana vadai uye zvinhu zvaakuparara izvi inyaya yekuti makakanganisa muko? Ndopandakazofamba ndaona ndaudzwa nahanzvadzi kuti zvinhu zviya hatimbofamba. Nechokwadi kuti makazotanga kuzvibata pakataura hanzvadzi here kana kuti makanga muchizviziva kubva nakudhara? Aiwa takazozvibata pakauya hanzvadzi manje. Pamwe pese apa mamusingazvizive? Zvaimbotaurwawo nedzimwe nzira dzisiri idzodzo. Ngatidzokerei panyaya yekuti iye zvino izvi e, pamaka n'anga yamakaenda mukanopuhwa mushonga iwoyo wakanga uchinzi ndowokurima iyo yakakutii munoushandisa sei? Mashandisiro acho angoti mushonga munopota muchiisa kumadokera nekumabvazuva moisa mbeu dzamunenge makohwa ndokuteedzera saizvozvo tisingazive kuti semhiko dzacho havana kuisa mhiko kuti zvinogumira papi vakangopa chete vasina kutsanangura. Hapana kana mhiko yamakapiwa kunzi musabude nemoto usiku kana kuti musaite sei apa pasina? Hapasina vakangondipa chete vachingoti munongonodai munodai saka ndofunga ipakusatiudza mhiko ndokunga ndopane pane zvimwe zvandakaita zvazvikafanira ndobva zvadi ndobva zvangopedza zvinhu nekupa iye zvino izvi e, tapanapa mhofu seke vabata nyaya makanyeperwa here imimi kuti ndimi makabata mushonga haa mhofu sematsanangura vakaita taya pano havana kunyeba vakatsanangudza nemazvo zvandakagutsikanawo nazvo kusvika iye zvinezvi kumhuri yenyu munoti chii nemushonga wamakabata iwo wazoita kuti mwana iye zvinezvi upenyu hwake hausi chinhu anga achirasika njere anga achinodyira sadza kumakuva munoti chii iye zvinezvi pari zvino ndinoti pakushandira kwandikuita naamhofu ndiri kuona kuti zvinochinja kubva zvatochinja mushonga yacho yamakauya nayo here kwaamhofu eh, ndakasarenda kuna amhofu chamakanga mapuhwa imimi munoziva mishonga kana wapiwa unopiwa uri midzika wozona wakupiwa chakunobatwa nevanoona uya mushonga unenge wapanduka chakanga chaachiye zvinezvi ah, zvimwe chinenge zvakunge unoona fanika zvimuka kunge zvishiri kunge zvikatsi like so makazviona imimi tete zvinhu zvacho makazviona zvakabviswa nani zvakabviswa naiwo sekuru Ehe sekuru mhofu ehe. Mhuri yenyu munokuti kudii zvezvi zvine zvamakabata imimi? Ah, semunhu ndakabvuma ndikasarenda sekudaro kwatakaita nemhuri yangu ndikungoona kuti tichiri kuenda mberi asi pari zvino nemhuri yangu taakudii taakuwadzana tanga tisinga vanhu vatisingakwirirane uchingoti ah, pamwe ndo magariro pamwe zvindochadai pamwe zvichadai kusvika zvaipa mm. Eh. Kana muchinzwa magariro titsanangure kuti zvii zvai zvimwe zvainetseka kunze kwemwanakomana achinodyira sadza kumakuva nezvimwe zvaiitika zvamusina kutaura zvamamusati mataura ndezvipi taurai shungu dzenyu dzipere zvakawanda zvinenge zvichiitika mukuru wangu asi chokwadi chatinenge tichitaura ndechekuti ka Hatingade kupedza nguva since mudhara anga apupura pazvinhu zvaanga ataura kuti kana asunungura mwana chinhu chaindirwadza paupenyu hwangu inini sababa vake wechidiki ndaitotarisirawo kuti ndiye achavewo baba kubva pavakamuvhiringidza kusvika paye zvino kana vachiti yoo zvagona kugadzirisika kuti zvavo zvatorwa vasvika pakuti mupfanha ararama but handichafunga kuti achazorarama pane tarisiro yandanga ndinayo saka iyoyo ndo yandichinayo hameno kuti ipapo pachapera here kuti mupfanha kuti zvanga zviri zvipo zvaange zvaachina ainazvo zvaakapfumbata zvichadzoka maari here ndopane tarisiro yangu mm. Saka apa mukoma wenyu here? Mukoma. Saka mwana uyu ndewanu, ndewenyu kana ndewababa? Ndewababa. Vakaita izvi zvakapandukira zvikabata mwana wavo. Sa iye zvino izvi mati mavaregerera here imimi? E, kuvaregerera tinovaregerera nekuda kwokuti vane zvavakashandurawo vakaunzawo nazvo. Kana tichikwanisa kuvaregerera isu ticharamba takatsigira sekuru Mhofu tichivabvunza kuti nhai sekuru shuwa here kuno hatichabvi nekuda kwokuti ndokwavazopupura pamakore ese ataa ndichitambudzika. Kana sekuru varipo isusu tichagara tichiuya kuno kuti shuwa vakarega here pfukwa dziye hadzichavabati zvakare here toona kuti tinoenderera mberi here kuti kasi dzikavabatawo kubva ipapo taakuziva munhu haa zvinonetsa pamberi. Zvino nhai mwanakomana, e, shungu yako paupenyu wakarasikirwa nemazuva awaibuda muchikoro uchienda panze zvese zvaiitika zvaiitika shungu yako ndeyekuti uite sei chinove ndo chikumbiro chawakaita pamwe tisipo isusu kuna sekuru e, wanzwa chi 24 years e, tichienda kumberi kushungu yako ndeyekuti uite sei semunhu achiri mudiki Shungu yangu ndeyekuti inini ndinotenda tete vangu nana bamunini vangu vakakwanisa kumira neni kuti vagadzirise raramo yangu. Raramo yandairarama yanga yakaoma. Hazvisi nyore kuti unge uri munhu anoraramira munzvimbo yemakuva, nzvimbo inoraswa vanhu vakashaika, uchiraramira munzvimbo yakadaro usingakwanisi kana kutya chero usiku kuti panzvimbo ine vanhu vakaradzikwa vasina rudzi newe uchikwanisa kuraramira munzvimbo yakadaro. But vari sababa vangu vaifanira kusandidaro semwana wavo but nezvavakandiita mulife mangu ndicharamba ndakamira nemunin'ina wavo ndiye achange ari baba vangu natete vangu haa ivo handina shuwa kuti muupenyu hwangu ndingakwanise kuvaregerera nekurarama kwandakaita kugwadza kwakunoita hazvisi nyore kugara kumakuva uri munhu anorarama neage yandinayo ndoraramira pamakuva makore andakararama tete vangu havainditsvaga usiku vasingazive ndiri papi. Ngatitarise panyaya yechikoro wakazenge wasvika palevel ipi? Ini chikoro ndakazogumira form 3 asi tete vangu chikoro vaindiendesa asi nenhau yezvinhu zvaiitika ndisingazivi zvaibva nepi kana zvaifamba sei handina zuva randakadzingwa kuchikoro inini tete vangu ndichinzi vatadza kundibhadharira school fees asi nemhepo dzaindibata dzo ndaingobva chero pane vamwe vana ndongoenda ndotetereka nenyika zvichava zvinhu zvaingondibata ndisingazivi zvondibata sei but zvenhau yekupeputswa nekubva patakauya pano ndakutanga kutofungawo kuti zvandiri kuita izvi kurasika kana kudai nekudai zvinhu zvinondigwadza zvisingaiti. Uchiri mwana mudiki iwe ungade kuchidzokera kuchikoro here unotanga form 3 form 4 makore mashoma tikataura pamwe 7 years munhu unenge wapedza kusvika form 6 kuuniversity kwakutoendwa ungade kuzviita zai zvinoti kuti urarame usina chikoro kazviite kusekuru uku because nekuti kuna sekuru e, mhofu unokumbira zvaunoda kuti zviitwe mukati meupenyu hwako iwe chauri kuda chii uda kuita dhakabho here Kana kuchikoro ndokwanisa kudzokera but kuchikoro handikwanisi kudzokera ndichidzokereswa nababa vangu. Ndikadzoseregwa nabamunini vangu ava kana navatete vagara vaindidzidzisa kubva kare ndovandingakwanisa kuramba ndakamira navo. Nababa vangu upenyu hwavanga vagara vakanditarira upenyu hwakaoma. Saka upenyu hwavakanditarira hwakaoma zvino handirambe ndine vanga vakasununguka paupenyu hwangu varamba vachindienda neni mberi kusvika muzuva rangu rekuparara. Tete shungu yenyu ndeyekuti chii maiteera mwana huri usiku kuratidza kuti rudo rwenyu mwana maimuda maifamba naye kuratidza rudo rwenyu shungu yenyu tichienda kumberi ndeyekuti aite sei mwana haana kupedza chikoro ka Shungu yangu ndeyekuti kana iye nemwoyo wake achida kudzokera kuchikoro odzokera asi nechipo chiri maari chekudhiraivha dhiraivha muchovha iyi Ndinoona kuti anosarudza zvaari kuda kuita iye nekuti munhu ari kumbobata bata kumatruck. Ehe. But une driver's license here kana kuti aida kuzotorwa? Ndisinganyatsoziva iye kuti anayo here driver's license kana kuti kungobata batawo zvake semunhu ari kugura. Aiwa tinotarisa kuti kana abvurwa njere nasekuru zvinhu zvatama izvi akanonyorawo bvunzo dzake zvinogona kuita zvinogona kubuda handiti ka? Ipapo ndee ndichikumbirisawo manje ndandee ndakutokumbirawo kuti pari zvino mari hatina ndee ndakutokumbirawo kubatsirwa kuti aenderere mberi eh. Achada mari yababa kwayo zvino mari yacho inobva kupi nhai tete? Zvake tinotsvaga yababa ngaigare. Kana pane vanokwanisawo kubatsirawo vachinzwawo pazvivhitivhiti vanobatsirawo kana nekuti dzimwe nguva ane chikafu chaanoramba kudya vanokwanisawo kubatsira vanongobatsirawo ehe kana kumubvunza unodei vachimutengerawo chikafu e, nekuendesawo kuchikoro ikoko e, nekuti munhu anozvikwanisa anogona zvake e. Tikurukure nemi baba, mashoko enyu kune mumwe munhu ari kuda kutsvaga e, kupfuma nekutsvaga mushonga munomudzidzisa kuti kudii nhasi nepatasvika nenyaya yamakabata imimi? Haa, iye zvino ndakungoti munhu kana uchida kutsvaga kupfuma kana kutsvaga chii unotsvaga mushonga, ufanira kutsvaga mushonga, unofanira kutsvaga mazano kune vanhu wopiwa mazano nemishonga nekuti ukada kubata mishonga zvinhu mazano nyika yaipa zvinodi zvinozopanduka. Mazotaura n'anga yanga iri yekupi? N'anga yanga iri yekuChipinge. Maka maiudzwa nani? Ah, semunhu ndaimbofambawo nematransport ma, ma saka taingofamba uchinzwawo nevanhu uchiendawo ikoko unzwa hanzi hapane n'anga inoita mandirira apa. Muchadzokera ikoko here futi? Haa, nekukura kwandaita izvino handichatombodzoka, handichakwanisi. Aiwa, tinotenda. Hey. Vapupura vazukuru ava, baba vakashinhwa, baba vakumbira ruregerero kuvana. E, vana vatoda kupfuurira mberi neupenyu. Remangwana remwanakomana akanga achishandiswa nemishonga aidyira kumakuva rakamira sei asekuru? Ah, ah. Iro rakadaro ka. Isu chatinoita ndekunoti kana iye achinge aritendera mwene kachiro naika kunoti aiwa ka izvi ndine izvi ndine izvi ndine izvi naika anonditenderawo kandopinda mukati mugwa ndakambopinda pekuvamba naika asi ndikamunyepa kunoti aa rawaita iri waita remabwodo ndiro nai ndiro banhai vemuchembere ndikati waita remabwodo naika idouya nezviro zvaani zvako zvese nhaika iyeri ndichiriona saizvozvi ah, dzimwe dzenguva rinoita kunge rine kukakavadzana kwenguva nhaika ane raanogona kupupura raanga achida kuti adini apupure ndanzwa homwe yangu ichiita ichinondisuma nhai achinoti raane ane rauda kudini rauda kupupura yemwene kachiro ndikati aiwa iwe dodekara nhaika aiwa rakanaka changamire iwe svosve riripo ndiro kunoti tiudze dzimbahwe nhaika kunoti aiwa ka riri kuitika iri nhaika rapinda kwako rapinda kwandiri nhaika Ngative tinorisundidzana nhaika tichinoreva kuti iwe svosve kana une svikiro unobata pauri uri kuunganidza mhwere kana kuti vazukuru mukati mematare nhai kana une chauri kukundikana ipowo nyambi yako nhaika haungashawe sahwira waunoturira kuti naiwe sahwira rakadai nhaika waunovimba naye roitwa seripi Tinotenda tino, tino kuti muzukuru achave nechiraramo chakanaka akanga achishandiswa uyu. E, vari kunzwa vari kunzwa kuti kana paine matambudziko avainawo mumisha mavo vanouya vachikuonai e, kumangerengere ikoko kana kuno kumhondoro chiveso chivero chivero kuno kumhondoro chivero ehe Munogona kuchioneka zvenyu vazukuru e, kuti vatisunungure homwe yenyu sekuru. E, tinotenda nekutipa mukana wekuti titaure nemi asi ane dzeve dzekunzwa anzwa maringe nezvemadzudzo ari kusanganikwa nawo mumusha mavowo uye ava vataurawo zvavanga vachisangana nazvo zvavakabatsirwa. Nhaika, aiwa rakanaka nhaika. Regai nditakanure mhwere nhaika dzosunzumara panze nhaika e, kana dzasunzumara panze aiwa ndine rangu randichazoda kuti ndidini ndirovedzane nawo iwe usipo a svosve wobva wati iwewe inini iwe wobva uko nhaika kumabvazuva uko woti seke wobva wati iwewe nyamweda nhaika Muera moyo wobva wati ndomuno futi zvekare mhofu chivero ah, ndongoramba chikopa ushe ayo ah, ndoripedzisa ndoga aiwa rakanaka aiwa rakanaka rinotendwa rinotendwa zvose rinotendwa muganya. Zvinotendwa. Ndisiziva kubuda paTV hakudi maCV. Sly Media TV yandispota ndiri mustreet, ndazoona ndapa news, ndakawandurwa nemaviews. Sly Media TV mandichinjira angu madreams. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Kuchinja vision yemaghetto youth, kuchinja life yemaghetto youth, kutipa nzira semaghetto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly yauya, Sly Media.